Wadiwala wenye BTV tinokugamuchirai kana BTV kuzwana nhasi tiinewo nyaya inosuwisa kuteerera, saka ngatizvinzwirei muzhinji mukangwakatotera. Sista togamuchirai, mungakwanisa kutitsanangurira here nyaya ino kubva maitikiro ayakaita kusvika muzuva ranhasi? Nyaya yakatangira 2011 pandakatanga kuenda kuchechi vamwe prophet muromo Harare. Saka imweni takurawo tiri munemwe chechi. Saka nehama dzangu vanoti ndo hama dzangu vanova mai vangu neimwe brother yangu havana kuzvitambira, especially brother yangu first born, sezvo ndiye anenge achimira sababa. Paakanzwa kuti ndakuenda prophet iye havana kuzvitambira nekuti anopindawo nguo tsvuku. Saka aibhiliva kuti nanhasi anongobhiliva kuti it's a satanic church. Prophet wavo is a satanic, very into satanism. Saka panguva yacho naiyoyo I don't want to lie, ndanga ndisingagoni kana ndichinge kuti ndinoda kuita ichi ndo chandinotoita. Saka inini handina kuregera kuenda kuchechi, ndakaramba ndichienda kuchechi kare. Then 2012 takapuwa ma-wristband anga akanyorwa kuti God protected. Munguva iyoyo ndandajoina intercession department. Saka pakaona wristband hatina kana kuzomboita nazvachusi. Apa takange tichitaura zvedu nokutadza kuti tichicommunicata wehedu atinoti tichiyosiyaiyo wati but pakazona wristband. Ndofunga nguva yange changotanga kuintroducwa sema-wristband, vanhu vakawanda vasati vane ma-wristband. Funga about 2 churches madays anga ine ma-wristband. Saka ne-wristband iyoyo ndakanzwa mutsibukawo rwesatanism ndo zvavanoita kana wamemba yavo. Saka inini semunhu wandandistabona handina kuirana nazvo. Mama vangu vakamboiziva kutodambidza kuti aiwa unaka vanhu vakona vangotaura bad about this church, about this prophet. Ende madays wayo ndo panga pachangotanga kusumuka prophet wavo. Saka zvazoitika ndezvokuti pandaigara kuwaterfalls ndaigara kumba kwecousin brother yangu. My brother, he went there, amenda kanotaurawo nonsense dzakataurawo ikoko. Saka panguva yacho tachingori vana pamba ipapo. Saka hazvinanyanya kupa my first days pawakatanga kuzvinzwa hazvinanyanya kuvaomera. Pakati meni ndivo wandaigara navo mwana wasekuru vangu kuti zvinoitika because when I found that church ndanga ndinawo mainini ivavo, ndikatotora nhamba ndinawo mainini ivavo. Saka kwavanawo kuti zvinoitika unoziva vanhu vanongotaura even kana yamakakurira vanhu vanongotaurawo sort of nonsense ndokakuru satanism vanonamata zvimufananidzo this and that. Saka just ignore them. Saka zvazoita nezvokuti iye that my brother akazoudza mama kuti is going through tough times mulife make. Saka taidiwa kuti tikwawo sezvonangotaura icho nemazuva enguo tsvuku. Saka mama wakanditaurira ndikati inini handisokwanisa kuti ati kuenda ikoko bhuzi nezvinguva tsvuku inini handi. Mama vakati no, you have to go there. But we share different fathers. Saka zvikuitika kwaari nenini ndinopinda pake. Mama vakati no, utonokama because ropa riri mandiri neriri mauri neri maari is the same. So we have to come. Saka takaenda. Musikana wechitwani wasecond born mumba medu angatokumbomo wake, saka haana kukwanisa kumufosa. Saka vakakwanisa kufosa ndini. Last born mukomana anga chitomudiki. Saka vakakwanisa kufosa ndini ndandisina choice. Saka takasvika pachechi paye muprofita yangu akapfeka gemenzi yeno akachinja mukapfeka mene red uvatizvoni ndachinja nekuda kwako iwe. Saka ndakashamisika kuti why me and my mom, because hativazivi it's my first time kuenda pachechi ipapo. Akataura all sort of nonsense about me, vataura kuti mimi ndoda kuzojoinisa mama satanism. Vaida kutora wristband yangu, ndakaramba ne-wristband yangu ndakabvisa ndikaisa mubrata. Pane vanoti masadari aya nepachechi aya vakati vandibate mwoto ndakatomutema nedumbu ndakatomukuwadza bhozi ivo vangada kutora bhedhinya. Saka inini ndodaitawo bhedhinya kuramba ne-wristband yangu. Saka that prophet akandipesa. That prophet uya ndobva ndinzoti nyika ichakuramba, nyika ichakusema, nyika ichakusvipa. Hapana kana mwana achakubatsira, hapana kana murume achakuona, hapana chokuenda muupenyu hwako uchararama sembwa. Akanga akabata baka kudai akanorisa paya panoti pakrawo panorinudza muvhu kudai zvonzi hakuna chakwanisa kupikinira kunze kwamo.
saka uchatonditsvaga kana wazofunga kuda kusiya satanism uchanditsvaga woya kundipfungamira kana wandipfungamira pamweya uchazoona kuti wopa murango upi wapedza murango wako ugara pasi woshandira vaidza baba to me it was like ndakabahao from satanism kugara pasi woshandira vaidza baba pandiri hazvina kunyatsopeleka musoro mangu zvine zvaane chiprofita chake chaanga apa inini ndakabva pasi ipapo vakadidzinga ndinonomira kure mene zvawakasita kuna mama wangu wakazowaparapara mama wakachema ukazoti wati ndazondiripa nditi ndiri muroyi this and that but manje azoitika manje kuti chechi kwedu sezvakasambonambotawo ndandamuindasisa we used to go kuprayer mountain saka mazape munenge muri pepe vanhu vanenge vachitaura zvakasiyana nazvo mulife dzimba kwavo kumabasa munharaunda matestimony saka inini ndakatiwo let me share my story ndobva ndataura kuti azvido ndoda muzivo kusangana navo pamwe yacho naye vanhu vakangokuti isi tavatisangana nezvikukuda nazvokusangana nazvo timuchinga kunamata ndozvo zvinoita saka pana pastor vaive leader peintercession I went to him. I was like, I don't have problems in here. I'm not going to think of I'm Satanist, we are going Satanic church, prophet, Satanist, and one wanted that. Sister, you know, I mean, it's a sort of opinion on it, was it at a point. Say, oh, no, this was what she showed why I treat a daughter of nature. Don't wait to she got it to me. Some of the people were much of a always going to avoid off to my and they were not going to come and say, baby, what is this or that? Somebody is really down. You see, baby, as what I is, as what I said, just pray, just focus on your good. Name no from Masura. But as I say, just no time, no, we are wrong. It's just to me, I'm not the little too much finger, but you could use the prayer of ministry. So, you know what I mean? So, no, I know a pastor. Pastor Iva, he was very close to a prophet. Ndo pastor ndakatanga kuziva because pandakatora namba paTV ndichizofona ndo pastor wakandidera. Saka venue vakandipa pandakasvika I thought maybe I'm lost but vakafanira pastor I think I'm lost because you are a prophet. Ndiva a prophet. But wanted to know we are not losing my sister. So he came and vatasangana. Saka ndiye munhu wandakatanga kuziva. Saka ndakavataurira pastor muzati ndoine kusangana nacho ndikati ndizvo zvinoita kana isi takakumbusangana nazvo kana avaposiwo kuoneka nezvaanepira vanhu vakungoti prophet kwavakatokura zvechipawanga vari ndoenge inokuti is now a satanist. People they talk all sorts of nonsense but still to ministry tongokura sanana nazvo just focus on your God. Iwewe aiwe true daughter of nature mandati yes so that's the moment you zviratidzi kuti uri mwana womuprofita iwewe usateerera zvinotaurwa nevanhu. Saka zvazitana kuti there's a lady. That lady, she came to me but my sister I think I can't help. Ndokwanisa kukubatsira ndibva nditi ndipe nhamba dzanjodzi yako if you don't mind ndokunomufondera try to explain things to him maybe you understand. Saka sekuda kubatsirwa ndinenge ndinehama dzangu ndakamupa nhamba. Saka ndazokupinda kumufundisa kuti haufari wandizoona kuti I'm busy ndichazomufonera I'm busy ndichazomufonera. Saka mama vakazonditi iwe andidzereveyo kune shamwari yake but manje andazoti shamwari kadzi shamwari rume I don't know. Mama tanga ngone shamwari yakadzidzana akataura kuti zveshuwa akambokuenda kuchechikoto it's a satanic church kunomweya ropa revanhu profeti wekawoko vanorarame vakadzi nevasikana mukechikoko prayer mountain komunoenda hekunozoti munenge muchizoraswa nenyoka of me andambobva ndakazviona kuti chikoko. Saka mama ndakavauzani ati mama since motor tonight I must quit. No problem, you quit Roma. I quit. Because the people they talk nonsense about that church but mutori mumbai church. Now we are telling me you can see a prophet just goes for not it's a satanic church. So you quit, I quit. Fair enough. Mama was okay ndo wakomana andingakumanikidza kuti zvasingana chandingangokuudza ndechekuti pane words pane munhu. So to me it was I don't care whatever that he say. Initially I'm a daughter of nature. Ndichazvimirira mwari wangu andakuzoti pandei apo zvichazooma kudaita sezvazviri panguva iyoyo. So this lady pandakapa vakazongoti
andishada rewaterfalls because my brother he went to waterfalls akataura kuti mugara nemura mugara nemusakanist wife and sekuru kwawakazvunzwa kuti ufunga kuti ndinorara here hope kana ivo vana vangu mufunga vanenge vakarara here vanomachira knowing kuti vane musakanist nyumba. So you better tell someone to go. And panguva iyoyo kuma 2012-13 dzimba dzaioneka but dzichidhura. Saka panguva yachona iyoyo kuna mchisi ya waterfalls between Walkley and waterfalls kune kunonzi kuna steps uchienda kuIFOS pane kabanika ilepo. So that's where I went because I tried to look for a help church but mapastors achona ndaitaura nawo vanga vasingazvitore serious. So Barbara where akazonditi my sister ndine vanhu vanokwanisa kubatsira. I think yakuve kuti sangana nevanhu ivavo ndakataura nawo about you. I wanted to meet with them. So akandiingiza this three men vakandiintroducisa kwaari. So varume veve instead yekuti ndini ndakabvunzwa they will help me but inini vanga vakundudza kuti we have just a small job kuitira kuti kutitire if we are going to pay you 10,000 of which 10,000 is a lot of money. So to me it was what kind of job is that? Nobody want 10,000 doctors not do 10,000. What kind of job is that? One to know about to go chapter 10 and go check out to and check 10,000 you need to know. Even if you would have so you need money to change your life. And for sure like about marriage is sure but andingangogamuchire basa rechizoti basa rekutanga ndangonzi basa refirst but iwo vamwe havana kuzoti basa rei wakamutanzi yasiromupa teme timbofunga kana uchiri wazonyasofunga kuti bashanda nesi then all this will be lost. And zvishwa ndakakurirwa mabag aive nemari those bags tonzodziona kumanagerian films masibag mamesoko anonzishandiswa vanhu vanoenda kunohodha aive ndakazara mari mari yavhurwa manga nema-20 notes manga nema-50 notes ma-100 notes rema-100 notes ndorakaisa chii bando chachakarepa nepepa so aive manyowani chachakarepa nepepa so chaaaa akatoitenda kumambopangu kana tiwavhuma kushanganisa but inini zvazvineti kuti ndikuaccepta because ndasingazi kuti ibasa redu varumevo vakatomboenda and that time yachona iyoyo this lady pakandiintrodusa kuna varuma kuinda section anga sawe maintercessors kana because muchechita parliament ile kuti inogara maintercessors anga ndanisisa muone ndaizomura after service and ndichigara pabani vavo to be honest with you andakurengera kuchurch. Remember mashoko ayekuzwa nemapastors kuti if a truly a daughter of major that's the time to show uri mwana wamajor zvishuwa aindisimbisa mashoko iwayo ndemamwe mashoko andaizonzwaone mamwe maintercessors aindisimbisa olobani andakurengera ndokuchechi ndaenda kuchechi nemonaki yangu yeenda pastor veintercession ndavanga kuzoti sandana but manje varume vanga vakuzondipa pressure inobvunzvanga kuti why are we that pressure yebasa resinzoti basa redu ndokuzanana zveya doctor iko inoita nezvenu but vakazouya mandokuti makatanga wafrage top yavo vanoratidza mavideos and video yakatanga kuratidza ainga iri yemusikana and musikana iyo akatombotenderera pafacebook achitaura kuti akarara naprofet akatoiswa satanism through prophet. Andimuzivi zvangu zita rake but ndinofunga vanhu vakawanda kuspirit embers nguva iyoyo kuti paHICC vanofanira kutomuremember musikana iyoyo because aiteta kunge kunotidza kutotenderera iyo tatonotarisa kuti dzichirimo here munhu because aitofamba achitotenderera achitaura kuti inini I'm a daughter of major vanondidii hapana zvavanondiita saka that lady pandakaona video pafacebook I know this lady ndokuchechi kweri zveshuwa and pandakazoratidzwa video iyoyo kulaptop yevanhu nevavo it shows kuti with that lady vave neconnection vakushandanisa saivo vakabva nditi as simple as this video nozvativambotoita chakutaura kuti ndinenge kumastudios edu tokudza zvekuita tichikudza kuti idai saivo vaida kuti nditi ndakarara naprofet chechikweri kunomwiwa ropa revanhu tikaenda kuprayer mountain maintercessors tichinorariswa nenyoka this and that of which
azizvo ndakaona zvichitwa spirit members. I don't know kana zvichitwa, but inini handinambobvera ndakazviona. So to me it was a no. Musoro vakandisiya. But there's this day tichobva ku-HICC. Ndichone munakia. Tifanadza kumanheru apo kuma past 6. Engage Sunday. This lady ndaitofamba this lady akangobata bhuku. Manditasa ndotona. Ndobatonditi ko haufa. Ndobati my answer still stands no. Finally I don't know what happened. Chenchiro kurangara ndikuti ndakazongoti pepo namunemero. And murume imomo manga mine ropa. Nechepakona paive necoffin. And then that coffin pakavhurwa. Maybe ni munhu wechirumba ange nemarasta so but angatofuta. Mintone that mvura yaitoerera chibva ku that coffin. Maybe chibuku chemunhu like from here kudai chibuku chemunhu. Handizivi kuti munhukadzi chirongwa chemunhukadzi wamunhurume. I don't know. Eziwezi mupango itamba enge kandisunga makudai. That's why mamusina what you call this ceiling. Ango mapuranga yaindiona aya anoda kukatu. Saka mitambo inenge ichibva kumusoro usunga muoko wakadai. Ndakasungwa nemuromo nemafumo. So these men, they were forcing me to do it, of which inini ndakangosika. And my question was, why me out of thousands of people and spirit members? Why me? But before Masati Torah, I think I can call it kidnapping. Before Masati Torah, in Lanagata, there's this lady who church paper. I remember this. Yeah, we are Bagan Mirani, I can't try your own consider. Papa not in age, which you are to home. I no profit on a person nation. But also to show that profit is very, very difficult. Say, I haven't known the name of those I could go to home. Like I try to talk right now. So that guy I got and quite such a logo since more which had the logo go by number this lady. My hero I'm going close to the prophetess. So I had a number is also. Saying that I knew at time, and there's some people to do a prophetess which you are missionary. I gave that lady, and I don't follow them to a phone and no problem. Where she change to someone of church. So I was going to let you matter she promised to give that later to a prophetess. But that lady man, others one so the ministry can't help you. This ministry is not your family. Prophet, Avaswaba. They don't teach Papa, and you change the top is a service. We can't help you. It's either you take the money, go somewhere, start your new life, or a meal. And anything to change your own. So to me, it was like, is she mad? I don't think it was a married. You go blackmail. It's blackmailing. Isn't blackmailing to me? I think it's a crime. I don't know how I'm saying, but I'm so full of it. It's a crime. So I can't do that. So that's the point to know. Maybe let me go for this little travel. Because these people they are forcing me. So let me go for this little travel. Now share percent of 50% of the and you do my miracle money and no chemistry. 10,000 by one amazing. One by one and so much amazing. And I told them, yes, they showed me 10,000. And I out in with the woman. Of which you need to know that I don't know that 10,000. Maybe you not, I don't know. So, one is on the night, would that you consider on the nation? Say, performance, I don't know what to wear with the Holika. That's a true. It's better for me to treat policy. The other poison, I know quite a good woman in town. When I was in Victoria, I went to the hospital, one way, church, universal church, but when I come from Katrina, that was my own. So that thing me 2018. There's a letter I come up with I was already monarchy, and I told them to take that monarchy orphanage. So I've been saying that they are the come up poison before such thing disappeared. So
saka pandakasvika pastor ndakataura nawo aitosha online shoko vaitogera pastor ndakataura nawo yakabvanzwa kueuropa tikoize nyaya tushonga twemakonzo tweblack twete tunonwa even johnson kungoisa kapfeke kacho muhungu inonwa ndivowawo so akangomunzwa kweke ndobva anditi zvoni uya pano ndobva ndipata vanga tisizotora bhibheri wama poison pill you're trying to kill yourself ndikati munhu wazinzi wama poison zvonzi nditore mimi ndine hospital saka pamwe chino zvishuwa uzvinenga zvotangokusha zvava nangogonera basi saka vakazondiendesa kuparimapa hospital ndowandakazonobatsira kuparimapa hospital biura ndakazotiza bhosi biura ndandanzi ndibhadhari ndazonakazokubhadhari ndakatosiya bhegi ndobva ndabuda muparimapa hospital tozvanambotora nemarestband aisomaro vanhu vakangwa nemarestband and chechi iyoyo nespirit members they are like sisters so ndakaaposha vakadzi vaibosi ndainenzi akachika chikafu ndobva vakandibatsira ndishuwavatikavatitiza ndatinetukadatinkiningi yake kedrick vatituku what happened uri wega ubuda muwadisted uri wega ndikati no ndatiza nokuti apane zvakaitika mumba saka ndakazodinge ndauda kuzvunda mapoison ndazitorwa ndendiswa kuhospital saka ndatiza kuhospital saka vakazwa kuti nyaya ikuincluda church zvonangotaura kuti these two churches that are like sisters vakanditora vanogara kudiriro form tikaenda kumba kwavo saka vakazoti no inini kuti ndimbogara nerukumba kwangu ndisina kuzivisa kuti church hazviti panogona kuitika anything pamwe poison chirimo unogona kufunga wakafa ndonzi makadii kutaura saka handeni kuna mukuru wesou group ravo remueri saka takaenda kune that lady nanasi pamba pacho ndichikutokaziva we went there ndobvati rega tiudze vakuru saka pana pastor vari close kuna prophet wekuchechi kwavo ikoko vaiti tikaudza avo kunowana help nemukurumidzi nazvona kuti tizoti tozvifambisa sei saka foni yavo haina kuita through pakazofonerwa wepastor unotedzerwa iwavo ubva vati isusu nechechi iyoyo hatinei nazvo zvinoitika ikoko kana vakataura kwasiribatsira kana nesofuta zvakasiribatsira saka musineyaenje zvokuti achaendepi achanorarepi hazvineinemi vatikozvine zvitaimidzaenje ndachirarakanasi mangwana neshuwa kuti ndatineti chis out of the house saka magavai hapana zvavaikwanisa kuita ndakangodzokera neni kumba tikanorara ndezvishuwa mangwana zvava she gave me $5 nditobatsirika navo and kuchechi ndakurega kuenda ndakatoenda kuchechi and that pastor wemaintercessors aive leader wemaintercessors ndakatovaudza ndikati ndikukumbira kumabatsirwa unotora bhegi yangu parenyaka wanditi kuzosiya bhegi parenyaka what happened ndobva ndavatsanangurira mhezvemusandu ndakabvakuudza kuti I'm having problems nechechi nemarelatives angu ndandihanga nafunga kuti dzibheta nditase ndife ndobva sawaida kufira izvozvo saka unosotsa pasa kuita sei bhosi munhu haana chipekugara pasaimva kana munhu ambomwa poison anenge akutyisa ndainomutora nenguva kwangu but I can't bhosi ndakutywa anosvika unodzokeza the same thing ubva afa ndinotaura nechichichi hama dzake dzinomuramba nhasi but kana akazinzi afa dzinomuda they will come after me ndikuzozvitaura ndinotsanangura chichichi saka mii ndakangoti it's okay ndakadzokera kubani kwangu bhegi rangu ndakazokwanisa ndikanonodanokwanisa kutotora nesi akanganzi akamira neni because according to them vakanditi do you know kuti doctor wangu watokupronounce dead that's what they told me parenyama vakandidza kuti iwe ungotoiswa muchariyo pameyambo inonzononzi sister vakanga vanendiwa kuchechi vaprofet avo saka ndo vakandiona vakati no mona kumakenda una wristband mwana ndewekwapapo ndewekwaprofeti haafani kufa amapoison why and zvishova ndakamuka munguva yechinoyo ndakanga ndakazara mafuta and said it was anointing oil yena ndasogwa nasister yavavo saka ndere ndakanotora bhegi yangu zvishova ndatopuwa namba dzavo zvikanzi vanga vatikutsvaga vatikuvafumei wenini wacho ndandisisina foni saka ndakwanisa kuzokomuniketa navo mai
mai vavo sister ivavo kuti ndivaudze kuti so ndakazendinda kuti izvo zvinhu zvakazodaira dai nenasishwa handake kugara sainendo ndangotora bhegi rangu vanangodzokera kuna steps kuti baba ndipadaigara but panguva yacho ndabva nangotaura kuti chindasinaiga kuenda ndaitoenda kuchechi this lady pakatozokidnepa nevanhu vake ndaitobuda pahcc ndopataiitira spirit embassy saka munoziva kuti vanditora kumba ikoko I went through there kuma munesutarisa maoko angu zvakaita mukuzuza maoko angu zvakaita mavaka kurohwa ndakatombosiyiwa madays anoenda 3-4 ndirimo weti unongozviitirawo uri ipapo handisina chekudya kana chekumwa vaenda vachidzoka sometimes vaitouya ndaitonzwa vachitaura vachienda kuna mamwe mamuzi rumu vachinoira kwasira chanina kundinetsa kuva navo ndechekuti why were they forcing me kuti ndiite izvozvo out of thousands of people one thing and kana ndizoti ichokwadi zvishuwa ndo zvinoitikira kuo why can't they do it themselves because kune vasikana variko vakanaka vakadi kushandisa vasikana yavo vakanaka yavo shuwa ndokuda nezvandiri zvinge zvindotaura kuti ndakarira nebad prophet that men vanondoti asima yavo vanopeka and zvoshuwa vaitoita nditi asi anopeka saka me it was like it's a no kuti ndizozoti pazvakazooma kuti ndizozoti spirit rudziye kange kandigara because ndaifana pazvakaoma to be honest ndaifana kutongokufuma ndoita zvavari kuda then they will let me go but I keep on saying no despite kuti ndiri muhunhu matiri mune kofi ndobata vhunda kunoti muno munhu akafa muri kumhumwa ndakasungwa nanhasi ina ndingada kuzvirangarira ndinofunga kuti what happened or maybe ndakatofa because zvinondinetsa kuti ndigamuchire kuti ndakapunda mune izvozvo because what happened is you can see makuvara amukonata zvinonga zvinofanya the cut ona changu ngatobata kunotunzwa pakatomara the cut chimwe ndakapona ndikatsenga ndakanzimedza chimwe I don't know kuti vakaendesa kuti those 3 men they dealt with aiuya wokutanga akauya akaneka ndichifenda ndichimuka mumachuni ndichifenda mune machuni mhosva yangu yange iri kuti I refused kuti vandishandise kuita zvinhu zvavo but ndinoziva kuti pane nguva yavakanditora vaindivhara kumeso okuda kupinda mumota taienda I don't know kuti kupi ndaizosunungurwa tasvika it's a room like this one a very nice room munenge mine maplacards munenge makaiswa maplacards neface yaprofeti waye nemukadzi wavo ndakatonga vantonzi remember madays wayake chiministries isati yachechi like zvayakuitwa ikuzvinei and they will tell me kuti mira ndanga nakapfekedzwa kuti ukokava mabreast ingokava private part ubatiswa mbiya those maclay plates aya mama mine zvazvirimo indikujenga irimo according to them they say it's blood and zvishwa kunhuwa wachona kuenda handisizotiranganyeroparechi muka munhu I don't know and kumastudio ikoko ndakaona mafaces akawanda evanhu vandaiona kuspirit embassy this man he was very close na prophet handisizi kutanyazita nezvei but all I know kuti akari close na prophet ivavo aitodedzwa nezita and paipinda mustudio akasabinone face yake ndakapfeka jacket nehat but vanhu vaimudaidza nezita vachomuti ningiyo iyo mwana wamuprofita mwana wameja ndo watofamba kanezodzo vachona and ndopana kutozona kuti I think it's a like organization maybe because kunenge kuchona vanhu vakada umwe ndoto yakatopfeka masutu chaiwo nemamwe mapasi ekune mamwe machechi I saw them there
vaiita nezvei I don't know because paizova nemamwe mabhuku I don't know kuti vaiita nezvei but still vandanese ikoko handina kubvuma kuita zvavaina ndakaramba ende pandakapanya that thing was vaiti just dip your lips unondo zvetinoita kuchechiperi we drink blood human blood satuye it was no ende pandakapanya chigatiiaachichikapanya ndati vakavo nizoti vanga iri randinaro akakwata mustudio medu pandai kurwisana navo muzoti tabuda mustudio andidzosera kumba rumu yeyo kwaindengesa ndati ndinadho ndataura kuti vakandiratidza video yayo she come physically kwere kuotagomota akanyatsouya akanyatsondidedza message akati you better do whatever they're asking you to do because these people they are very dangerous, they will kill you. My sister, I know they will not give you the 10,000 is a lot of money, my dear, but maybe they'll give you 2,000 or 1,000. You start your new life with that money. I will help you. I personally will help you. Sababu iye ndo zvaanotoita unotoro basa rakandoshanda navona vozaitoitaura nguva iyoyo kuti she was coming from South Africa by air not by road. Ataura kuti bvudzi rangu kutotera by road ende zvezvakanonatsa tiketi randege pausiku but to me it was no. But unozoti vanhu ivavo tunyangundirwadza kunyaya kuti my first born yemupameni my brother, the one I call my brother, ndifunga kutrustira kuti ndivobaba mufamily since my parents usisina less is working with those people. Ndiri kutaura nemi kutodaiswa iye uri kutaura kuti ndiri kungotsva uri kutotaura nemi kutodai is working with those people. Izvozvi ndiri kunoka vachanditori vachienda neni kumastudio kwavo kwavarikuiso I don't even know kunza mimwe nzvimbo kutotoenda zviri weird. Even to me it's weird. Zviri weird kuti vanopinda semurumhendeneti and then they will take me kuenda ikoko. Kabe pandakanyora message ndaingonyora message yekuti ndingokudza chipiri chezvakaitika but inotori nyaya yakatoreka. Ndinoti vanoya vanonditora tinoenda I don't even know the place. Kunoitwa zvinhu zviri weird zviri strange vanonditora ende ndotona ndiri mucoffin. That's why ndakati andinzwisisa kuti ndiri mupenyu here, it's my spirit here kutendera panika boss I hate munhu achitaura kuti zvinoitika unogona kufa then you will come back. Unnecessary ari kuti chokwadi here pandinogona kutaura kuti zvinoitika because ikoko ndiri mucoffin. Mucoffin naye noticewa vandinokafarira romantic ndomutongo ndakavara and I see my brother there. Mai vangu ndakatozita reunite nawo when it was 2014 vatenda mhiri kuna vamwe prophet kwavakaendawo vachitotsvaga ini according to my mama vanotaura kuti vakaudzwa kunzi ndanga ndadhizira newakumatafos vozokutafos vanasa kuzoziva kuti saka takamudzinga panapa where is she vakanozwa kunzi zvoni ndanga dhizira saka pakazoenda profit iwavo vaitsvagawo vamwe apostol vaitsvaga is very popular muno muharare but pavakazosvika kunzvimbo yacho yavaifungita vaona mumwe vavana apostol veve vakasvikawo kuine vamwe prophet wangotambirwawo nemaashasi ikoko wangonzi no ingowawo for today bateunesi unogona prophet umonzoti prophet unoti chinguya ine mwana mutsvaga. According to my mama vanotaura kuti havana kuudza prophet ivavo dambudziko asi kuti prophet wakangoti kwavari mama mwana wedu muchamuwana asi mwana wenyu anoda munamato kwaari iko zvinezvi she's in trouble just pray. Saka kuti ndizobvawo mumaoko evanhu ivavo vakaenda vakanodhamba vero janjiko vakanodhambawo ndakaiswa musaga ino masaga aya anosvaswa kusafoda anovava
kuseke ndakasungwa makumbo ndakasungwa maoko ndakasungwa mukumbo vakanondidhamba iko ndokwandakazoonekwa nevamwe mbuya in'anga yekurufakosi mbuya ikavo she's very popular yekurufakosi ndovakazonditora ndovakazondiuze kundenisa kuchipatara kugomo hospital kuti ndinorapa zvakanakachi she tried wokwenda neni kupolisi ikoko wakauzonzi ambuya musanetsana nevanhu vavo vanana profeta vanozivana nana profeti vavo kana muchida if you want to help ye ndinomusiya wende ani mati mangu munhongo munosiya aende kana muchida kumubatsira umubatsira saka mbuya vanotora kuenda ndinobva kwavo ndo vakagara nei but kuchechi manje ngoyo yatisisira kuchechi iwo futi wakosa kuzoone zvemaprofita izvozvo saka ndiri ipapo ndeva n'anga ndandamapirawo andoshandawo ndichionawo kamari kangu tanga kutenga hembe dzangu ndobva ndakazowana basa iva manga mamuna October ndobva ndawana basa vanhu ipapo vamwe vasingafunga kuti ndinowana basa bhose apa handina kutonda apa ipapo ndandakatonda zvokuti wanditi kana kutonda unomututa yomugweri dzirishuwa but ndakakwanisa kuwana basa remuma munhu ndakashandira anga ndidoktor wenedefinition vanga vasiri mukomukomujenera ndoga ndatanga kushanda kumba kwavo ndatanga kushanda kumba kwen'anga ndabva handina kurega imagine I went through hell ndakadzokera pandakasvika maoko angu marandai anga achikunyatsooneka ndichitsanangurira vanhu kuti ndo zvandakazvazekuita ndatinedhuya because vaimuziva kana vakati kuti titi inaona prophet echongotinza there's a lady she's a nurse aishanda kuzoko akatombotraya kufunza kakigwepa kuti andichitikude vakati izibeda kubude muzivana tine vanhu vari kubotswana South Africa this couple yakati no you have a relative vari kubotswana ngaire kubotswana passport ndandisiwa saka ndo vakazoti nokushetsvaga mari kutorisa Egypt then went but hazvina kuzokwanisika because pakazowanikwa mari kunzi ndichitoswa Egypt I was nowhere to be found ndopandandatoka saka pakandiona she's the one akandihamba zomutengerawo kuti mushonga ndatenga mushonga yakadai inobatsira kuti skin yako idzoke because skin yanganisisina pane vai musikana aita nezve matestimony I think kuti tite zviri easy kuti prophet vazive maybe pamwe prophet havana kutobudzwa because munhu wokutaura kuti wakapatsamoni yes ari close kuna prophetess asane masikandose anogona kuwanika sakuzvizaneri na prophet but I think zviri easy ndezvokuti I want you to give a testimony church saka pakuti tichipa testimony remember mafesa aya andandikutaura ndakaona plus that man I told is for message upakazonzi no what about this man anogona kuwanika zvitori will put you again in danger futi inofundakanisiona ngati aina ndifuti ndinokwanisa kupa testimony izvozvo because mamwe mafesa ndakaona kuti ndine one yandatoona already plus this man ndakaramba iwo mva toto hazvishuwa tokuisa mudenja kuspirit chambers andakakura gakuenda ndakaramba ndichispirit chambers pane this taxi driver aive paavondel ndiye aitonditora pagate because ninayo I was scared mavhesa aye mamwe ndakutomuna nhasi ndichiri kumuona kuti zvakundityisa manje papo tatapa Eastern Hall ndomadhesi aya akanetsa nyaya yaprofeti nenyaya yemota ikatombotenderera sei kumasocial media nemumanyuspepper saka tanga tadzokera kuEastern Hall saka isi tatakupinda kuEastern Hall aitotorwa nemota kubva paEastern Hall ndonosiwa pagate kubva pagate ndonosiwa paEastern Hall because I was scared of those people but manje that lady akazondifonera ukadudza that was 2015 ndikutotry kuti I'm trying to heal from the past she called me ndibvataro tada kundiona
ada kuti somebody will change. I refused, but pane vaizviti sister yake akazonditi no, tataura napastor wenyu, tatikukumbira kuti uye kuchechi, totaura newe, pastor wako varipo nokuti my sister ari kurwara, and there's something chakuda kutaura newe napastor kuti takaenda kuchechi and for sure she came. Ameno akaita kuti munhu akatsva zituvulai akauya pane 2 ladies, but vanhu vanga varipo vawaiziva nyaya. Vakati what is she doing here? Masatanist kana kuonana napastor ngaine mubaba wangu vatsvagisa muye kumusangana munomutotomuruva. Pandakazoti here kuti vanhu vanga kutaiwa munhu ngarowe because boys dzirimo dzinotaura kuti munhu ngaita semunhu ngarowe kuti nezvaakaita ngarowe. So that lady vakazorokutora kubva vabuda vaenda andauzona kudzoka kwavo. Saka saka kumira kuti that pastor since ndiye ari responsible neharare branch achataura kuti ningi zvakati zvina kunzwa kutaura handizivi kuti chokwadi here kana kuti mhema here. I don't know because that same pastor pandakazorovaudza inini havana kutora kana action. He just ignored. Pandakatozoenda kuNamibia pandakazoti no, let me talk na pastor vanga varipo because zvanga zviri zvichiitika muupenyu hwangu kuti ndichiyanana nevamwe. Basa ndakaenda kuNamibia ndakapedza kushanda. It was only 2 months ndokatobva kupasa. Dokta wandakashandira kuno ndakanzi zvonenda vapoison panofiti ndikakupoisonai imimi munorambe here kuti polisi ndisunge. Seno munototi ndingasunga nditi zitarapi yeroyo kuganiwo ndichitopfuura kudai mupurisa akandibvunza kuti is she the one, ende iwo vatodaiakonzi yes she's the one. Pakata tinosumuka titora mahandcuffs avo there konzi no don't arrest. Vakaramba kuti nditese ndisunge. Panguva iyoyo ndopakatanga kuitika zvinhu zvestrange zvakanyanyisa zvokuti unogona kuzonzi kuti Maria shaika, the next minute Maria wanika, foni yanga iri up, the next minute hausi kuiona wozoona foni yaa. Pakangoitika zvinhu mai vakandibvunza kuti what is going on, inini handisi, I don't know. Ende pavakatondidedza kuti ndapoisonai vachinditi ndapoison test this food, handina kuramba ndakatosvika ndakangoisa guku mupoto ndokuisa muhomwe ende zvishuwa it was bitter. Ndatosvipa zvasinzi wandipoisona ndikati how today you told me not to cook usitikuudza kuti tine washing. Saka ndazopoisona how mbuzi andibva ndapinda mukitchen. Mune macameras, you can check on your cameras. But I'm not kushandisa macameras wakora mudunda no wandipoisona madhaka awa. Ini ndakutokumisika mufama kuti what happened? Kakuita zvinhu zviweird. Chinja chaiko next minute chawanikwa ezvinakunzi mapoisona munhu. Polisi yauya munhu aramba kuti ndisunga. She justified it. Ndakatongonzi namuwana iyi kupoisona munhu aya madiplomacy kaya unofira mujeri. Vamwe vakati no it's my 5 years. Kana ndienda kujeri ndandinde kujeri. Vamwe vakamuti aiwa imbutiza akandida ndikati no handakutiza ndakaramba ndiripo kumaipa. Svika vazonditiwo take your bags and give out. Saka ndakazoenda kuNamibia ndafunga kuti zvinhu zvichachinja uzi ndakabva nebasa ndakaona basa remunhu asi handina kunogara kufuti waitika kuti zvinhu zviweird. Mwana ukada kutasana nemwana anozhanga vaiva kushamisa kuti mwana anozhanga yetinoofisi yange ichinja kuita something else. Kusvikira vaiva tozomudzono tano hatinokwanisa kushanda tese anti ndakabva ikoko kwakukiti madzimba ndapinda muvendo still zvinhu zvakangoramba zvakaoma. Ndova ndakagara nawo pasi totoona kuti panapa hapana kwandikutokuya. Ndobva ndataura nawo bva ndavatsanangurira kubva pekutanga kusvika pekupedzisira kwenyaya. Ezvezvo vakagara vachiteerera nomukadzi wavo nemunhu akanga andiperekedza wandaigara naye. But ndapedza kunarira nyaya yese awazishopu vamubvunza kuti naye sister ndamubvunza ndakati hai pastor zvanzi mune yajeni ine mazoswa yetsvina
Someone unosana kutaura naye would just come and clear your yard. If that person demands payment, are you going to pay him for him? And I said, no. Usapina kutaurirana au yakitaika nechiro chake. Ngomba kuti same way. You did what you did on your own way. Ndikati kuti mimi andauti ndibhadhare. Because there is no amount of money equivalent nekurekopa nedeki. Equivalent nezvinhu zvangu. Ndachirema right now. Asitara zvokuti nezvinhu zvakakwana. There is no amount of money equivalent nezvinhu zvekuita go through right now. But I don't understand from that kingdom I don't know. We become enemies. I tried social media maybe Namibia. They will even attack me on social media. They will attack me to all sorts of nonsense. It wasn't. Remember, when I cook my prophets, my teacher, Pastor Janika Torah for us. So when I look at everything, we don't attack. We wish to take that help. So no one has to depend on it to real Zimbabwe. Was it the more portrayal of the best way my sister should polish in a do. Was it you belong to another kingdom? That's one yes. Wasn't you trying to shoot over home? To tell me not to have no. Would it do so? No, it wasn't that I don't talk. Before I belong among the driving for them, the same was Mary, but it's a disaster to be able to ndadzoka manje disaster mari padasiya ndakapedza ichindikwange dora muono ndodhora randakachengetwa tv ndatsvaga mari I can't find phone wazoti patopai ndauzoona foni yaye pamusoro pemwana mari handina kutoiwana zvachose ndapinda mukombi ndisina mari ndikagara mukombi ndisina mari I don't make sure that somebody is around the shit. But to homes, whenever one has no badger, if you know, come to say, I'm not with my head. I know, but I always know badger. You know, a big city. Very big city, all over social media. When we made us, no. Oh, my dear, you have badger. But in the cinema, of which you may do not of more, but no consequent no end. They want to carry I don't know why I was talking to tell him I should be right. I never met with him face to face and started to go around for 50 to so don't you ever talk to you? The Hamburg post here on Facebook, but let me try. The Nico Pana and a newspaper, but they will say, they want to what wakali pana profit. You can go. Akana pale akapata. So tunataka kujua kwa nini kana kuchambuzi kwa was this their master are not the good do. I don't know what you think they will help you. Just go let you go. Do you think you will get help from those people? Okay. If you believe so, go. But to let you go, you want to say. But you don't control one. And it's you don't want to tell her, oh, most of them are to help. And the whole group should meet, should be strange. And you will see some people are talking to you that you see them there. And that's my brother Luther here, you see it with him. You see him there. But meet this lady. I think I had to join this call. In the evening, I'm going to do this, but I'm going to do something. Wait. As I'm talking to you right now, I eat my fill of blood. I'm not going to know that. But you don't feel like that crazy. I am letting know my feelings. If that blood is and I'm still each other, I do not feel like to you. Then I'm still doing it. But this place I would have a pair of aging. Why?
but why? Ndikaona even front pagraveyard saliva comes out of my mouth kubvira ruti sokuti munhu waona chicken and you are craving to eat that chicken. That's what I'm doing. Izvozvi ndozvotoitika. That is what is happening. Usiku unotorwa ndichienda kune dzimwe nzvimbo chinoita zvinhu zvokuti kana kuti tsanangure. I don't know how to explain it. I don't know. And I tried. Maybe we tried. We know my apostle we tried to never form my Catholic people. Perhaps if I were to form a monk, I was to know that profit I had a thought. I tried the particular kids that they say. When I want to find good at work, we wear the sort of very good. I have. Hali mazima yayo ngwaile nyumba ngine 7 months na nasa ndafunga ndizo wangu kwanza ngozi baka for trying to help me tayi kushuka kumaso ndoko umna ngozi woso tsoka petro kutsoka the first man akaipa mama matanga robetwe takaenda kumaso ngestand kutoka batsiwa alipa kuna majekozi pandiudza kuti unotenga kazvizotsoka panana zotsoka. That's what because we are having. But I just end up kuwadzana. Same thing. Just once udzoke. Swera mangwana ngizviza ngama kuti udzoke. Ndichidzokera ndizonzi ndinaka. Wakatenda nekuti. Which 3 December. Madzimai vayo vati tochishandira Saturday. Sunday ndichidzokera kumasoro ndinonzwa. Apana masoya pakatogara vanhu vachiudza vanhu kuti vanhu vakuita kutongesa munamo madzimai akasha vakachaya rini neziromani vamweni vapakadzi kuti no profita yakati hakuna n'anga hakuna muprofita hakuna kana pasta kana ani zvake achikwanisa kutukunga kuti eni vanatachava kutunera nekuiko kudhara vanhu vakufanira ndikuyekesoko izvo kuti uchagara musango izvo ucharamasembwa ndakakugara musango ndina mapresent pamashops ndakagara ndikazotorwawo nemefamily yakanditoro ndoyakazoita kuti ndizokwanisa kunzingaita family asi ndakatogara zvemubhini ndakatozvidyawo pandiri pano sana nhasi vavade ndinzi handifaniri kugara muko ndifanira kugara akanzi ndinoti hama nzirikoko zvimwe zvivangosara that my brother ndimutaura iye ariko kukingdom hapana nokomuniketa naye achizoziva kuti anogareko ini ndotongomuonerawo ikoko ndinomuonera ndi handitotaurira ichindinomuona handitotaurira sista yangu uri kubudiriro hatina communication because nanasi wananga chingutiviva kuti profitawo wanewo izi satanism. Brother yangu mudiki anova ndiye mudiki aikamwezvi akura amurume tinotaura zvedu but hatisi that close. Hatisi that close. According to him akatombokuita people vagara mutaura vanhu vanogara nemuromo vanotaura haisiwo zvake chechi anopinda masowe patini noti ngotsvuku ngochena kana kuti vanhu vanongotaura kana kumasowe kuti vanhu vanongotaura saka haana problem nazvo but hatinasi kuti why because inini nditori kune imwe kingdom nditori kune imwewo kingdom handisitombori kunoko ndinongofambawo hangu but I don't belong here. Nditori kune imwe kingdom saka inini open kuda kune spiritual if I'm still alive ndiri whether in'anga isvikiro imhondoro muprofita ndipasta ndiani I don't care kuti opicha ndinoda kudiscomfort from that kana kuri kunzi ndiri mupenyu zvishua then ndodiscomfort kune that kingdom sitanga kurarama upenyu hwekuchena kana kuri kunzi ndakafa then spirit yangu kana kuna
It might sound weird, sure, but I think whenever those which is spiritual, they will understand what I'm saying. The two churches, we understand you, but we can't help you. Those should be it. Atina simbara tushitusa. Atitorina simbara, atitupanisi. Saka kumasuka midenda ndakatoneta. Ngutenderera. Umunoziva vese vane mbiri mumasocial media. But vanenge vanoti statement. Manje kutaura kuti wakazonge pane ava dai wamataura pana prophet. Nyaya yako inokwanisa kuita value zvakanyanya, vanhu vanokwanisa kuiteerera and inokwanisa kuwana help. Ndinoona yokwa rudzine kunyepa. Ndanyepa ndakare pana prophet because this man I'm talking about someone who helped to just play around with his name. There's a letter that to blackmail him, and she died. Since he is a prophet, according to him, he said God told him to give that lady money for time. What do you want from me? And I want money, give me 5,000 euros. If you don't give me that money, I'm going to tell the whole world to direct you. I said, okay. If I bought 5,000, she died. So I said, if I'm still alive, definitely I will die if I play with that phone. So I need to go that below. Ndoro batsira chete. Na wewe mprofita wote mabani zote za makumtazo kutoka pale. Kwet. Andi namuvela mumchana. Kuti ndichaangaira kuti place yetu nandiipi. Kunonzi tinogenda kumufocus ndizoti taenda nekumufocus. But takazotina tsata zvokumufocus takazotina right. Kune ma-newsstands. Ikoko kundokwa kunesuwi racho. Handinoziva nodzimadziwa bani. Saka ndinandinongovela kuzongotsvaga nezvavo. Tinoona kuti chakwanisa kuwana ruoko rwako